Ngaaende kuna Tendai Vanga. Wati akakuisa mimba ndiani? Tapiwa Kadyekwe. Ari kupi? Takasangana pabasa kuHarare. Wakabata zita, wakabata mimba, wakatadza kuziva kwaanogara. Muri kuona kuti mwana anonyepa ka? Pamusoro yechangamire. Pamusoro yechangamire. Kupenga hakuridzirwe bhero, mhembero dzangu dzazove pedo, muchandishambadza kunge zigo, tichakudanai kumabiko. Wakanditi Ladies and gentlemen, haa mavhidhiyo ekumachief inakadhula dhaka. Mavhidhiyo aya tinenge tichidzidza tsika nemagariro pachivanhu chedu, muraramiro watinoita kumaruwa uye kugadzirisana patinenge tiine kakusawirirana or mhosva dzinenge dzaitika mumaruwa. Much thanks to Chief Bushu for affording us this opportunity to shoot this video. Dai pasina ivo ingadai pasitomborina zvese izvi. And we would want to thank also our partner Wealth Intel Construction vanoita tikwanise kuenda uko because they provide financial means. If you have got anything that you need construction wise, contact Wealth Intel Construction. Chese chaunoda chine chekuita nezvekuconstructa, bata Wealth Intel vanokuitira at industrial, at commercial, at residential. Chawangofunga pamba, mabhizimusi, pese kwauda kuvakirwa, whether you are in the country or you are not in the country, vanokupai maremote services and they are also trustworthy and patori nemaguarantee at law yekuti haa hamuzoshaya mari dzenyu. So vabatei on the numbers that are showing on the screen and also the address that is on the screen. Anyway, hey, tine mwana musikana ari panapa. Vana musikana mune muchirwa neconfusion here? Unorwa neconfusion kusvika pakutadza kuziva kuti ndiani akakuisa. Right. Ah, mukuida here nyaya? Ndeida kuirova musingaione manje. But anyway, ngatingoishande. Atarisa hako kuno mudhara. Wazviyanika nekutadza basa. But you become famous. Dzimwe nyaya dzaunotsikirira dzokanganisa basa rako. Ndiwe unozofosa wega kuti kansira aende unoita maelections. Tinoda kuti basa iri urambe uchiriita. Wakashanda uchidzvanya vanhu vaunotungamirira vanova negunun'una. Kutungamirira kudzvanyirira but not nguva dzese. Ukaona uchidzvanyirira futi uri dofo, kune mutactic wekutungamirira uri right, wekuti vanhu vanenge vachiona zvakanaka zvauri kuita, uri zera rekutungamirira naye. Uyu murume uyu ndamusunga. Iyi nyaya iyi kai handakusunga uyu. Ndasunga mwana kasi ndewake. Handizvozvo? Izvozvo changamire. Ndiri kufungidzira ndine mafunga funga kansera ekuti mwana uyu akaitiswa mimba nasekuru. Ndoda kuti muiongorore, ndosaka ndaiisa pachena. Nokuti zvimina zviri kuwanda, vanhu havasina respect nechinhu chinonzi chivanhu. Ndiri kufungidzira kuti baba ava vakagara paseri apa vari kutya kuyanika zvavo tezvara, kuti mai ndikayanika tezvara ndinoraramira kupi? Ndikutaura kwamambo. Hamimo imimi mune tsika tezvara, rambai makavavanza nokuti ndoda kuvabata ndega. Saka ndapa mukana dare rineri kuti mutibvunze mwana uyu kuti mimba ndeyani. Dziri mwana mudiki dziri kutsikirirwa muchi muvillage mababa vapi? Ndakusiyirai basa because pfungwa dzangu yamuri kufunga zvandiri kufunga matoziva zvandiri kureva. Kuti uona munhu ava kozi akagarira chigaro chitereke anofunga kuti basa richaitwa nemazvo, whereas tiri kuda vanhu vanoshanda. Anozviziva akagara paside penyu apo. Ndozvandinoita. Iwe hatingadzungairi, hatingarambe tine maburu mwana asina baba pongozi azikanwe. Nhai, ndinoda kubatsirewo murume nhumbi yengozi mwana waasekuru uda kumutoresa birth. Iwewe taura chokwadi, mwana ndewani? Sorry changamire. Mimba iyi haisi yasekuru. Ndeyani? Aiwa, izvi ndakutaura mpasi, ndati mimba Mimba ndeyani? iyi ndeyaTapiwa Kadyevu. Ani? Tapiwa Kadyevu. Anogara kupi? Tikangosanganidzanawo pabasa ndaenda kuHarare. Sanganidza pabhazi nokurarama. Wati? Matieni zvinobuda saizvo. Iwe. Ndati tikaenda kumatieni naTapiwa zvinobuda saizvozvo. Eh. Unoziva here kuti kunoshanda mari kumatieni? Ndinoziva. Amira hako shamani. Ko pakazowanikwa asiriri. Kusi tobva tangozvipedza. Hatiti awanikwa asiri iwe uchitinyepera tozoita sei? Pamwe tingakumhanyire kutaura vanhu vakarara navo. Vanhu vandikafambidzana navo vaviri. Mburisa wangu kwamuti imwe ndiyani? Wakati wakarara waiti chachai ndiyani muridzi wayo? Ndika akandibvunza ndakati ndokwavhanga sasiri yemuridzi wayo. Sabhuku ari kutsika pasi kuti manje nyaya. Ende unoshanda nyaya iyi. Ine chimina mukati. Manzwa kanzi haisi basa renyu nderake hake but nyaya iyi ine chimina mukati. Wanzwa mudhara? Ndikupanzwa changamire. Ndinoda kuisira ipapo munodzoka musi wa 5. Iwe ndokurova uchiri mwana mudiki. Hatidi zvimina muno. Wazvinzwa? Kana tatenda vhanga, enda kumba kwavhanga kwacho. Unotizira. Handizvozvo here? Enda unotizira kumukomana wako kuri kutsvaga kumba naye baba ari kutsvaga kumba. Ngaaende kuna tenda vhanga. Wachi akakuisa mimba ndiani? Tapiwa Kadyeko. Ari ku Tasangana pabasa kuHarare. Wakabata zita, wakabata mimba, wakatadza kuziva kwaanogara. Muri kuona kuti mwana anonyepa ka? Pamusoro changamire. Pamusoro changamire. Ya shuwa. Zvamuri kutaurawo kana neniwo zvakatondikahadzisa. Ndoda kutaura chokwadi. Dzimwe nguva zvamuri kutaura. Eh. Zveshuwa dzimwe ini ndakatomubvunza ndakatobvunza ndofunga amai vavo adzimai vavo. Eh. Ko amainini vangu ndinovati amainini. Mukomana wari kupi ini ndikanzi ndiwo kwavhanga. Kubva ndati hoho. Saka pauya futi summon ndakasheedza baba wacho ava. Imimi tsano nyaya zvadzinoita kana dzichimina ka dzinofanira kukuremerai. Mwana wenyu anofanira kukubudirai pachi pachena kuitira kuti zvinhu zvisaafekte inini. Nokuti zveshuwa ndinoita kunge ndinogarira chimina ka nepo ndiri kungoitwawo zvamuri kungotaurwa muno mudare kuti tapiwa nhingi vhanga so saka zvinongoramba zvakangotenderera panzvimbo imwe chete ininiwo kunoku ndingonzi wari kutsikirira uku zvichivharidzirwawo kana dai chiri chokwadi kana dai chiri chipi zvinonetsa kubata changamire. Ngatitende Mwari kuti takapuwa njero dzakawanda taakuscientific panoda kuitwa DNA test asekuru tinovada kana pakuitwa DNA test uyu zvaari kuita ari kuisa nguva nokuti tichangoda asekuru vacho toda kuita DNA test toda kuti iyi nyaya iyi ipere muno ava vana veda ungachive mwana wako zvakadhakwa ende ndizotondirwadza but nyaya idzi dziri kuuya nematipofu kubva munharaunda mamunogara imimi kuti kwakati kune chimina obva vachitsvaga kuti ko baba vacho vakaendesa mwana here havana ko sei vasina kuendesa mwana ndomubvunzo wangu taurai henyu baba Pamusoro tete. Pamusoro idai. Chokwadi ndimi muridzi womwana. Eh, chinhu chekutanga chandokumbira kutaura pamberi pedare chokuti eh, inini kana kunzwa kuti ndakamborwara kana kunzwa kuti ndinodzimika nenjere ndoona zvinhu zvakadai zvoitika ndoti here hongu ndatezvara aiwa ndega ndingozvitsikirira pavo handina kubvisawo here ini ndisingade chakanaka Atebo, sorry zvenyu nemanzwa andakutaura, ndiri kundiregererei. Mamudhadhadha tiri kurarama nemakuva ozve nyaya iyi yatenderera yabata bata vanhu vakawanda. Ndofunga mwana uyu achiuya nenyaya iyi ndofunga ndati ndambokutaurirai akabva nekuna tete tete ndokuti wona kaanzani mwana ari kutaura pano pamubvunzo pamusati pamuda ndepano pachakwira bhazi rika kumbare kunoti nhavo ndikutagotapiwa chingoko Andinotozi baba imi dzakakwana. Ndakati ah, ah. Saka vanhu vari kurwadziwa nekunyarara kwandakaita handina munhu wandakaudza handabvira ndakatopa kana kudai. Ndakangozvinyarara kurwadziwa kuti zvino ndini ndarasikirwa ndichahodii ndomurasa here nevabereki wamurasa ndewako anongozvona manje saka pakunyarara kwandakaita ndopari ndikubaiwa baiwa so mukurarama zvekuti kubaiwa mwana ataurwa uyo anonzi Tatenda Akusaziva nekuda kuchikoro ndokwaari kutaura ndokwamusikanzwa kuchikoro. Ndinomukudzwa kuaba ini. Mukanzwa shoko remunhu ari mudenga makazvitora sei? Kuda pfuma amufanira munhu wamunoziva kuti nhubu akarara nomwana. Handina kuda kuzvitora into detail nokuti paibatwa chimuti panobatwa samere saka Aiwa, chimuti chinotaya musi watinaye ipamusoro ndozvo. Wamunaye muiri chicha mukanyara imi. Hayi baba, handina kuzozvitsvaga. Ah, uri pakanaka. Apa hapana hapana chaunoda kutsvaga. Hapana zvaunoda kutsvaga. Ndinoda kutsvaga iye wacho munhu ari kunyanyoda kutarisa nyaya yekuti ndakanyara mberi. Pasi fair pakadaro. Pamusoro ipapo. Ndakuchifunga kuti muchatofarira vanhu vachakuudzai kuti mwana wenyu zvaari kuita ndezvizvi Nazvino ndinovafarira. Mai ndimi mukaisa pfungwa yamakuisa ivo vanhu vanodududza vanodzokera mumashure kuti vanenge vakutyai. Tiri kuti isusu ukama hwemwanasikana nababa hauna kunyanya havana asi vanhu vanogara vakabatana kudai vakati taramukei saka venyika ndo basa ravo kutarisa kuti mwana wenyu aswera kupi ende ari kumboitei ndoziva kuti mi mwana musikana anogona kuita mimba ikada kuti unozvarwa musina kumboziva kuti ane mimba nokuti haunyatsomuongorora semwana but mi makutotaura venyika kuti havafanirwi kunge vachiita sei regerai nyika itaure zvainoda kutaura kwainoita ikoko kuchakubatsirai kuti musvike pane chokwadi unoziva kuti kana uchifungidza mukadzi wako anoita chifambi iwo ndiwe last person kuzviziva vanhu vanoziva kuti iwo hautende unoramba hauudzike saka handizivi kuti iwe uri papi pakutenda here kana pakusatenda endai kumba taurai mupurisa Mdhara itsotsi takusiirai nyaya yenyu munharaunda ndokuti tikufungidzira kuti nyaya idzi waona dzichitaurika dzine chokwadi uyu mwana uyu mamunzwa munhu waataura asiri wanga tinaye mubhuku ndakatoti kune mupurisa wangu a ah, o ati mwana ndokwabvanga e, endai munomutokora mupe samoni avuye tibate chokwadi saka ndofunga muroad mwana anokochwa kana anonzwa kunzi ah, kwaya kuenda kumapena auya nhasi achinja zita kasi uyo atotaura tatenda vhanga ndizvozvo ndizvova kana inini ndowamunoziva kuonerana kanozuro zvinoimi masiya chimuti matani samere saka inini nasamere nachimuti chingosanganisa moti samere chimuti muzukuru buru tapedza naye eh, tokuona kama ane chokwadi isu takuita basa redu pamusoro yechangamire pamusoro yechangamire shuwa dzimwe nhau tanga tapedza eh, ndapedza hangu kwangu tokumbirawo kuti ndingotaura rimwe chete ndinoita kunge dofo kuti kana ndiri sabhuku ndinogona kuudzirwa kunzi kwafiwa asi pakaita nyaya dzakadzika dzika dzedzidzi dzinongwirikana kuti dzasvika kuno nepo indoita kunge ndiri kuita sei ndiri kudzigarira chakaipawo chakayano pandiri ndinoida kuti vanhu vandikonesewo kuti ah kwemii mukangogarira nyaya madii kuenda kwachi kwachief ndofunga ndikazvikumbira ka ndinoenda kuziva kuti kutungamira vanhu vangu ah, waita basa waona apa wakatonga ukaendesa mbudzi nemombe kasi ndakuburitsa ndakatenda hako Ndatenda kukumbirawo. usina kubhadhara wazvishamisika ndazoyeuka kuti ndakukanganwa enda unosaina upuwe mombe nembudzi yako ndanga ndakusiya mari kuti yeuchidza kuti une zvakaenda kumba uita hunhu hwakanaka nokuti vanhu havasi kukuda havasi kukuda iwewe havasi kukuda nokuti une hunhu hwakaipa zvamambo unonyomba mambo wako wawakagarira munyika make womunyonga womunyonga kuda womunyonga auzoti enda kwanyama panokubvunza kuti wabva kupi kuti wabva kwabushu wanzi watizei ndokumusha kwangu kuno changamire kuno ndokumusha kwangu kuno eh kasi manje wandinyomba handinyombeni changamire azvakunaka wonyomba inini wopa kuti zvimina zviitike wobhadharisa wota umambo ndoda kubvunza kuti urimba yeumambo yechingani mumusha medu handimbodaro kana aiwa tichinjana umambo ka ndoimba yechingani siyana nekuza chienda waitawo handingakuudze zvese because ndachapedza ndaudza kuti kansera dzokera ndinogadzisa musha endai munoita ava handa kuti mubvisei chinjai komiti yake mumbomusiya aripo adzirwa akuwirirana nevanotungamirira navo eh. Kwake akawina ndomba akabva awina saka haasi kudiwa ndosaka maona handina kumubhadharisa mombe yacho nembudzi handina kumubhadharisa nyaya yake ndaishaya Vari kubuda musataureka. Nindayo nenyaya. Ah, chimbomirai nyaya muri.